name is Boom Show. You're welcome to my it's Boom Show Television. Musho shows Rukupisa. If you're new here, don't forget to sign up. Please go subscribe and like also go share and go comment my videos. Let's get into each story of today. Right, I'm back as a current reply. Ya ku bid behavior yakaitwa na solo pa studio last video randakakuratidza ikana usina uriona go and check out that video ndisingakanganwa kutenda guys makandipa support channel yasvika 5000 subscribers. Let's go, let's hit 10,000 subscribers. Ndichingokupai malatest, ndichingokupai zviri kupisa, ndichitenda vari kusupporta. Nevasati kana uri mutsva pano, don't forget to subscribe. Nyaya yandava nayo ndereply yaunzwa nasolo achikumbira regero kumafanzi abvuma kuti anga akadhakwa zveshuwa aida kutorova DJ vaya saka pakaipa, asi semafanzi ake hatingazomurase munhu wenyama doro toriziva rinoita zvese zvese, asi ari kuti haachazviiti futi. Saka I think let's give him a chance and tell us what you think in the comment section below. Everybody, well, that was Wizkid with the song Get On Love. So in the studio right now, my guest has just arrived, and I would like to say welcome to Solo. You know him from Naizaboom as Solo, but I like to call him Solo Superstar because he is one of the funniest upcoming artists in Zimbabwe. Solo, welcome to Zifm Stereo on the Brunch Run. Pardon? Yes, okay, totally nation. Yes, can you really say on Solo? Solo live pa radio nasi. Radio. Pa ZFM. ZFM. Yo. Solo wa we are radio. Chiripa interview. You are Zimbabwe. Akatoterera iso. Right. Oh, okay. No problem. Tinogona kutaura zvedu chishona chakazara. Saka naisolo iwewe unonatsoita nezvei? Ndanzwa kuti hanzi unomboita nezve Zim dance hall. Ndoita nezve Zim dance. Saka zvaro kuzviziva ubva ndibvunza futi ndichanzwisisisa. Unongotaurira vanhu wewe. Nai solo asi mambomwira nai mukoma solo because muri kuita unge makaguta zvidoro zvako totaura zvakomwerengera munitengera ebvunupindura aiwa ka nai mukoma solo tiri paredhiyo vanhu vakatoteerera izvoso. Hama dzenyu dzezimbabwe yese yakateerera mukoma solo. Manager wenyu ari kupi? Pamwe tingambotanga kutaura namanager tozodzoka pamwe. Manager wenyu mauya naye? Manager? Ndine manager. Hamuna manager? Inini ndine manager wacho. Kwewe unondibvunzisa manager wangu wakari kupi? Tiri kuradio, kuZFM, kustation, radio station. Police station. Radio station, kwete police radio station. Shamari wakunetira noise. Itotetera mbocho nambichana. Inina ndinzima matarira notora. Utitire kocheye. Tiri ku radio. Mukoma solo munhu wamauya naye ndiani? Imi handisi kukwanisa kushanda neminhasi. Pamwe munogona kuzodzoka rimwe zuva. Nekuti apa tiri kuita zvebasa. Handiti? Izvozvo manje zvakutotaura zvokunibvunza ndoyanani uye zvokuita seizvozvoka. Iwewe chimweta zvabasa rako chete, nditi ndizvo. Takushedzai kuti muye kuredhiyo mukoma solo. Izvozvo vanhu Zimbabwe yese yakatokuteerera. Ndikutoona mameseji evanhu paWhatsApp apa vari kuti asi mukoma solo vamira here. Saka I think pamwe togona kuzoita interview iyi mangwana. Handiti nai mukoma solo. Zvikuita izvozvo. Interview ngaiitoita. Aiwa, nguva dzedu dzakwana mukoma solo, nguva dzedu dzakwana. Ndofunga takachibuda zvenyu totaura mangwana. Mauya namanager wenyu. Saka pekuramba nditi. Aiwa, mukoma solo
Security. Officer. Etika ku Zifm. Takabva kunongoma nganditi mpana wangu chichi une interview handiti. Nafana unorowa ku Zifm. Takati abom koma is pressure time vatatopiwa chichi pepe. Tasvika kuya inini wangu semunawo kuti ndiri munhu anokufarirawo munhu azvigubhu maiziya. Ndakangobva kuno ndaro 102 maiziya. Ndaro 102 pepe but it doesn't mean ndaida kuno show a big picture. Ndaingoda kudi kungoti ndingoto 102 then ndodi ndobaya hangu. Sazoziva hangu kuti I know kuti zvinhu zvakashata. Zvakazoitika uku. Zikuzi takatosvika painterview bobo takatogara mukomana bagwana wagwa ndichibvunza nyaya yema recent videos blogs and chichichi saka mudhara ndati kubva ipapo andozoti chichi chakatozoitika mudhara nditozive zvokutoti fately chinhu chandinoda kuti nditoita ndichitoda kutokumbira mafanzi ese eZimbabwe kuchiita amanaka mondiregererawo for the bad image yandakakuratidzai zvinhu zvakashata ndoziva. This my beers. Yeah, sure. My beers. This my drinks. When one go to work and go to 102, I say. But you, my effects are actually I can't go kumdara. Saka mdara mimi mukona zvamakata ku Zifm zvichikwadza kireni zichiendesa kumberi mukona sei? Ndozati mafanzi angu ayasipati. Saka kutotaura nawo kwandatoita zvizvika. Vanhu kuti vanotondinzwisisawo ndiri munhu wenyama izi. Plus isipita team yako imwe inodhakwa itondosoreka mazvingaita ma-R1 ma-beers pane zvinoitika. Zvinoenda kupi maiziya. Saka nditobhiliva kuti ndatova kumbira rege rudeka. Aiwa ngatisamirira mana kusapota solo ngatiendere mberi nemukomana. Satambokuradzai apa tauradza akapisika dikika. Taudaradza idzi zipisi cheri rasolo kuti solo munhu akaita sei. Anogona kubva papi kusvika apa kusvika papi kuita sei. Zviya zvakatoitika zvakatopera. Sorry zvenyu. Tichazokuradzai zvimwe zvinyowani kumberi uku ende picture iko zvinoya kutobuda ndakutoziva kuti mungona mabhiyazi. Dipa maweeks mudara. Hadi kubasa. Anongoda kuti kana muchita zvenyu zveluxury chichichi ende indoors because mukona zvamanje mukoma. Kungonotorwa kapisika diki video zvakutanga kuti unopostwa futi saka